kurekodha saka ndakangopuresa recording app yavo ndobva app yatanga kurekodha nditi so ndobva ndabuda pachi ndobva angoridza paakangonzwa pakutaura zvefuti ndobva aridza bhero ndobva aridza bhero achiridza bhero ndobva kamuchacha ainyase ati kuna security yavhura igate on so I have reason to believe that security company yakameita brand ambassador vanhu vanotaurwa vakafushirwa veve security company iyoyo is involved I'm 100% sure and I will testify they are involved whatever ndakagada pamba pakamchacha 3 July 2021 not pakafushirwa vanhu vakafushirwa nakamchacha but naikole amuna recording futi achitambidza kamuchacha why amugoni kuiwana here recording itingoita solid proof ndakabva ndaitanga mugrupu ndichingobuda pamba pakamuchacha munozaka handina kufungira kuti anga achitapika sei or anything ndakangoti kupenga kwemunhu saka now zvaakutanga kuringa bheo kuti paakutaurwa nyaya yekufushirwa kwevanhu apa kapa dzikubuda nyaya dzekufushirwa kwevanhu that incident could be some evidence and munhu yaanogona kunge akatofushira vanhu zveshuwa saka muchacha nekambani yake iyoyo yangani yaigada pamba pake yachita brand ambassador daipfeka mashete eyelo vaive they know kana landlord wepana white uya anofanira kudhiginura seri kwese kuyakariko kune mabodies I believe so kutori nebody chat saka tinashe maposa zvaitaura ainge asingatauri zvaasingaziva aitaura zvaanoziva ndakatosenda voice note yake yandakarekodha ndakabva ndichitobuda ipapo ndakatoisenda mugrupu mauna that judge wandikutaura iye of which zvakazotanga kuda makuweki judge ndiye aiudza here maitiki nyaya dzaiitika kugrupu rekuseri ratandavhura here saka zvinhu izvi zvakaitika wichi ye naikole 2021 3 July pamba pakamuchacha kuna whitehawk aireta kuya hamuna audio iyoyo here mukatarisa kugugu kana musina kuchinja ningirikiri inonzi email yenyu anenge ari kumaaudio ese kumadownloads vanhu vekugrupu imomo ndichavabvunza but people who come and testify Kate, we were 10 in that group people who come and testify handiti but mukaona audio manje munenge mapedza masports because me knowing kanikayaka yakanototi Kate ari kubhadhara vanhu kuti vasvikotanisha zita rangu audio ndo dzinobva dzisingarambiki asikotanisha zita rake ini ndaitomuda zvekudaro zvotonojoina maground even ipapa ndaitongomudefenda munoza because ipapa ndinozvifungira nangofunga kuti munhu aita sei angobhowekana kuti aitwa tell-off because munhu ari kuita go under staff but munhu hautambi uchitiburisa futi stock dzevanhu apa waita sublet to people she was going through stuff so I just thought kuti munhu ari kuenda through under staff I did not think about it zvekuti munhu andaitove naye even neighbor wake aigara opposite aitoti madiri kuendesa nyaya imi this was serious you should make a report saka ima munowo kuzomboenda kumapurisa itorina neighbor wake aigara opposite kuti munhu wandaive naye kwozoti vanhu 9 vanga vari mugroup saka kureva kufunga kwako dei munhu akanga auya kuzokutora neimwe mota asina kuningirikira kuuya paigona kuitika something nekuti pfuti panorira pfuti inonzwika ipapa handina kumbozvifungira handiti but now ndaona unhu wake hwaakuita kuna wasu nekuzonzwa kunzi mabhodhisi akaitwa bheri mabhodhisi kune vanhu vakafushirwa whatever now I'm starting to think about it because even wasanga akamira apererwa ipapo because akatouya ari kumashure kwani okay uri kuona kuti ndosaka inini ndichirambisisa kuti ndosaka inini ndichimira pakuti wasa haana chinhu chaari kuburisa wasani nyaya dziri dhipi dzekuti akada kutanga kuburisa kamuchacha paarika question yega yasara ndeyekubvunza kuti is maititi a murderer
badekwa kuri kuAmerica taivati gangster but muno Zimbabwe tovati mhondi maiziva. So question yangu ndekuti munoti chigona maiti timhondi here kana kuti boza nyaya dzaidzi kuwawandira baba. Muona chikagazi don't forget to subscribe mama like nyaya yedu tikuramba tichiita review tichiramba tichingopenengura tichitsvaga tichikupai maizo tumuzive macelebs enyu kuti varinga vachipinda neipi maizo. Guys kune maartists are out there inbox us panumber dzepasa WhatsApp. We have catalog and everything, music videos, ma music covers, music marketing, everything nongo zviripo chatibate anything regarding music chatibate waizo.